Kazwai zvakare wadiwa vateereri, mufaro wangu kusangana nemi zvakare pachirongwa konai pastor. Tira kupindura mubvunzo zvakare wakabvunzwa neimwe hama. Sekutaura kwandakamboita kuti nyaya yemarriage inenge yakadenha pfungwa dzevazhinji, ende ndiri kufara kuti even vechiduku vari kubvunzawo zvakare mibvunzo yavo yakanangana nemarriage. Tino umwe mubvunzo wakabvunzwa neimwe hama yedu uri kuti panapa, does God choose a life partner for you? Nai pastor, Mwari anondisarudzira here munhu wokuroorwa naye, kana kuti ibasa rangu inini kunozvisarudzira ndega, kuzvitsvagira munhu wandoda anondifadzawo ndoroorwa naye? Regai ndipindure ndichiti mhinduro yemubvunzo uyu ndi yes nano. Zvinofamba sei nai pastor? Zvinotofamba sekudaro. Regai nditange nano, kuti no, God does not choose a life partner for you, ndozopedzisira na yes. Nemhaka yei ndichiti no, God does not choose a life partner for you? Because God values freedom of choice. It's a principle inodefine the nature of God. Nokuti Mwari rudo hamanikidzi zvinhu patiri. He does not force us into certain decisions. He does not force us to make certain decisions. He does not force us not to make certain decisions that we would have loved to make. He does not force. Anotisira zvinhu pachena, sarudzo yoita yedu. Ukaerenga kuna Genesis chapter 2 verse 16 na 17. And the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. This is where it all began. Ndo patinotanga kuona Mwari achiratidza nature yake, character yake, and how he relates nesu sevanhu. He does not want to force us. Anoisa zvinhu zvese pachena, oti unogona kusarudza izvi, unogona kusarudza izvi. Izvi ukazvisarudza zvine mubayiro wokudai, izvi ukazvisarudza zvine mubayiro wokudai. Otisiya kuti tiite sarudzo yedu. He does not want us to become like robots that he controls each and every day. By so doing, we cease to be individual beings who make decisions out of their own free conscience and free will. And Mwari haadi kunamatwa nezvimarobot, anoda kunamatwa nevanhu vazvisarudzira vega kuti ndakuda kuita izvi. Saka even pamarriage yako Mwari anokupa ruramiro yekutsvaga wega nekusarudza wega. Chaanoita bedzi Mwari kukuudza kuti akadai naakadai ndiye anogona kuita kuti muchato wako ugare ufarirewo marriage. But zviri kwauri kuona zvisina musoro, Mwari haanokumanikidzi kunosarudza asina kudaro. Yo Mwari kana akupa qualities angatariswe mumusikana, kunoona zvirevo kuya, qualities angatariswe mumurume, Mwari anogumira ipapo okuudza kuti type E inokusvitsa mumandondo, izvirevo chapter 7. Type E inokuunza mumufaro, handi mazuva manje. Then iwewe wega woti haindoda hangu iyo inorasa mufaro wangu iyo. Zvataurwa naMwari ndazvinzwa, but I won't go that route. I want to go this route. God does not force you. He will leave you to exercise your gift of freedom of choice. Luke chapter 11 verse 11 to 13 inotsigira zvakare pfungwa iyoyi yatiri kutaura. Luke 11 verse 11, 12 na 13 inoti iyo panapa, if a son asks for bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish? Or if he asks for an egg, will he offer him a scorpion? If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him? Etanga chiti tsvagai munowana gogodzai munozarurirwa. Ranzi imimi vanhu vatema, munoti vanhu vatema, imimi vanhu vakatoipa munotogona kupa vana venyu zvakanaka. Kuti mwana wenyu akandoda chimba munomupa chimba, hamumupi nyoka. Akandoda fish hamumupi nyoka, munomupa fish. Ranzi nekuipa kwenyu ikoko kana muchigona kupa vana venyu zvakanaka, what more Mwari ari kudenga neutsvene hwake angatadza neiko kupai zvakanaka? Saka Mwari haakumanikidzi, but ukanamata uchikumbira kwaari kuti Mwari ndibatsirewo kutsvaga musikana akanaka, Mwari anokubatsira kukupa zvakanaka. Ndibatsirewo kutsvaga mukomana akanaka, Mwari anokubatsira kukupa mukomana akanaka. But ukaona zvisina musoro, Mwari haanokudhonzi kuti ibva ikoko usaende ikoko. He will allow you to exercise your gift of freedom of choice. Then the yes part, chokwadi Mwari anogona kukusarudzira wekuroora kana kuroorwa naye. But this one is an exception when God wants to accomplish something specific through you. And handizivi kuti muzuva rino ratiri nhasi zvichiri kuitika here. But biblically it's a principle yatinotoona ine precedence
yekuti Mwari aiti achida kuaccomplish something through a certain individual, aigona kuzviita through choosing a marriage partner for that particular individual. Ndichangopa ma-examples evatambi vaviri vari mukati mebhaibheri. Wokutanga murume ainzi Samson. Judges chapter 14. Judges chapter 14. Judges 14, verse 1 to 4. Now Samson went down to Timnah and saw a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. So he went up and told his father and mother, saying, I have seen a woman in Timnah of the daughters of the Philistines. Now therefore get her for me as a wife. Then his father and mother said to him, Is there no woman among the daughters of your brethren or among all my people that you must go and get a wife from the uncircumcised Philistines? And Samson said to his father, Get her for me, for she pleases me well. Verse 4, but his father and mother did not know that it was of the Lord, and he was seeking an occasion to move against the Philistines. For at that time the Philistines had dominion over Israel. Right was zano raMwari kuti Samson atore muFilistia, kunyange Mwari aisazvitendera vamwe vanhu vese kuti vazviite. Because hanzi Mwari aida kutsvaga nzira yekuti maFilistia adene maIsraelites kuti Mwari azodhile nawo through Solomon. Saka kesi ya Solomon inogona kuti yes, sometimes God can choose a partner for you, but you need to be very careful in this day and age. Kuti are you sure kuti Mwari akusarudzira munhu because ane mission newe? Saka yakonazo ndi Mwari akandisarudzira, iwe wazvipinza wega mumandondo ako. Hosea chapter 1 verse ya 2. Ndofunga nyaya yaHosea tinoiziva tese, as long as tichimboverengawo bhaibheri. Nyaya yaHosea haifaniri kuita itsva stereki. Chapter 1 verse 2 yaHosea. The word of the Lord came to Hosea the son of Beeri in the days of Uzziah, Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah, and in the days of Jeroboam the son of Joash, king of Israel. When the Lord began to speak by Hosea, the Lord said to Hosea, Go take yourself a wife of harlotry and children of harlotry, for the land has committed great harlotry by departing from the Lord. Mwari paida kudzidzisa vana vaIsrael kuti vanga vatsauka sei kubva pana Mwari uye zvaimurwadza sei, akarayira Hosea kuti your wife is this one, chaiva chifeve. So sometimes God can do that, but muchaona kuti izvi zvaiitika mazuva ayo when God had Israel as a theocratic nation. Aiva nenyika 1 yaiti ava ndo vanhu vangu, but mazuva ano Mwari haasisina vanhu vaanoti iyi nyika iyi, rudzi urwu ndo rwangu. Munhu wese sezvinotaura Paul kuna vaGaratia, hakusina muJudha kana muGreek, tese vamwe muna Mwari, muna Kristu. So it's now very rare if even zvichiri kuitika kuti God can now choose a partner for you. Otherwise, the truth is God would want you to exercise free will, freedom of choice, but uchigaidwa nerayiro yaakatipa mukati meshoko neexperience dzevamwe, so that you can make wise decisions, and we are very prayerful about it. Mweya waMwari anokutungamira to make the best decision. Mwari atikomborere. Amen.